Baba na mai ni anja zangu. Anja zenyu wewe ya. Kwa mawe na. Eh? Ndio. Kwa ndio gani? Kwa zura mwa wewe ya. Si wewe. Yanzu kuli. Baba kwa haraka. Wanga sema shumba tukuzina bashire ni kumba ya. So mashuveda kambe mushanizi ozo kwa shina na gono lukano tikirezi pamusoro inini nyaya nyanyo ndirwadza kuti ndirape samwe nyanya onzi amchada mu ndizoze ichokwadi tizamuna ngomtora isu ngamatora isu inini andichada murume sakanaka nenyaya yekuti murume uyu akandiitira mumwe mukadzi ndisingazivi kwenguva yakareba. Chechipiri, murume uyu mumba chaimo hapana, onde hapana. Ndo zviri kunyanyondirwadza pamurume uyu. Anogona kutondibata-bata, kuti oyo tondibata-bata. Ini ndotopindawo mugear kutoratidza kuti ndakudawo murume. But ozondiudza kuti ndoda kuenda kutoilet. Abva kutoilet zvonzi pandanchiri kubata paipa ndopa yakaichita. Ezvino haichaiti. Ameno kuti mambo ipapo ndingapaitawo sei, ndo zviri kunyanyondirwadza. Chechitatu, kana nyaya chaidzo mumba nemurume hatina nemurume uyu, anogona kuuya anorara akatarisa kusaidi kusvika kunze kuyedzi kubva 2017 kusvika pari zvino ndine dambudziko iroro mumba. Ndofunga ndakamboenda kumba kwedu ndakateerwa nemukoma wacho kumba. Baba vangu vakanditi, endai kumba kwenyu, handisuda kunzwa nyaya dzenyu, endai kumba kwenyu munogadzirisana ikoko. Taenda tikasvikira kumba kwemukoma wacho. Mukoma wacho ivava vakasvika vakafonerwa vakaudzwa kunzi uya kuno mukadzi wako auya. Ndobva vauya. Ndobva vasvikoti inini handisuda kunzwa nyaya dzirinonzedze, munhu ngaaende kumba kwake. Indobva ndangozvigamuchira. Ndofunga na baba wakafona vakati nyaya yagadziriswa here. Ndikati hongu yagadziriswa. Apo ndadaira mashoko ekunyepa. Ndobva taenda kumba vatagara. Takangoita ndofunga 2 weeks nyaya yabva yaita keruoni. Nyaya yabva yaita keruoni. Kusvikira auya ashande kunoko ari kutonyepa kuti hama dzake dziri kuri. Ane mukoma wake arimo Mbinduro, anoshanda Mbindura. Haana izvozvi kana ndakatama ndakabva kumba kwacho ndakugara kuimba yebasa yandakapiwa ndoshanda kuGMB. Ndakasvika pakupuhwa imba namaneja. Inini ndakaenda kuimba yekuGMB, but iyeyu haana kana kuenda kwana atezvara kuti anoti atezvara. Mukadzi wangu ndabva kubasa ndawana mukadzi wangu asipo, ndakatakura hembe dzese nezvinhu zvese ndakasiya hembe dzake dziri pakona mumba imomo. Haana kana kuteera. Chandakagona kuzoita ndechekuti vana vakadzingwa kuchikoro. Ndobva ndati vana fonerai dedi mwaudzwa kuti inini kuchikoro tadzingwa. Uyu akati inini ndichaenda kunobhadhara school fees, mari yacho imari. Ndobva ndati iyoyo vanosingobhadhara. Ndobva zvandichienda unobhadhara, ndobva wabhadhara hafu. Kechipiri vana ndobva wadzingwa futi wakudzingirwa balance. Ndobva ndafona futi vana dedi muitadzingwa kuchikoro. Ndobva zvanzi amai ngavauye tisangane, tosangana murodi. Izvi zvakaitika zvokuti ndakazobva kumba zvakaitika musi wa1 January 2023 unoyu watiri. Kubvira ipapo kusvika pari zvino handizive kana akaenda kuna natezvaro wake kana akaudzawo hama dzake kuti mukadzi pari zvino akabva pamba. Zvokuti kusangana pabonde here kana kuti kudii? Tatuwane ndingati iye anenge achiratidza kuti kuita kunge anoda but zvichiramba. Mane nguva yakadii kusangana mukuziva kwandicho? Ndokuziva. Musi wa 22 December ndopa akatondibatawo. Andibata ndobva zvaramba. Ndobva amuka achienda kumusha ndokuzoenda kumukadzi wake kuHarare. Zvinhu ndo zvakazonyanyondirwadza kuti alright zvaramba kunoko asi azoenda uko vari kuenda kunodii ikoko. Vari kuenda kunoitei. Ari kungonorara hope chete osiya. Saka inini ndati inini handisi chinhu mumba make.
Ora baba. Mainzwa nyaya mashiri mainzwa. Ndokuinzwa mamba. Irwa inyaya nemuntu. Kama chiti piro tinzwe kama. Ya taura Ndikumbera chamwa. ya taura ndochokwana asi matauriro aita Ayo umutaura mazera. Sapikisana nawo. zvinhu izvozvo zvakaitika kawanda tandoziva asi kuti inini nyaya inondirwadzawo inini handina kuriko handina kumhangana asi nyaya yekuti isisu tikaita dambudziko mumba menu handizviti kungodai so 2 minutes kumba kwedu kudai so 2 minutes kumba kwedu everything saka munhu ari kundikarira mukaha pakati pangu nevabereki wake bhosi paanosvika vabereki wake anosvika achichema achitaura nyaya idzi vabereki manje nemwoyo wekurera mweya wekubereka vanobva vati mwana wangu ari pese ari kushunguruka kazvizvi zvakura ndezvekuti unenge watoti mukwasha imboko hapana zvikiti Chinozoshungurudza nokuchizira. ukaona mwana achichema Okaniswa bonde. ipapo undopaguma asi hazvisi zvinhu zvokuti zvaitika ivi Kasi mukadzi wako nomudai. ndomuda handambomuramba iye ndirakuendera Aiwa. Mukadzi wako nomudai. nomuda Unogona kugadzira iwe. Yabox tishati. Aiwa, iwe usati nepere. Ukuti unomuda nomuda abuda aende. Uneere zuva rawakambotera. akuda uyu akabva abhuroka nhamba dzangu dzese Aiwa, JMB ainaningi. Unotoziva ndakatoenda kubasa kwangu kwangu JMB. ndikanosiya grosari kwezini akanditi akuda unogara kujmb ndikati ko unogara kujmb sei isu kunokuduze nevana vechikora ndei asi ndakazotera kujmb Kana waita dambudziko nemukadzi unotera kwaari here kana unotera kwabereki. ipapo ndokandakakanganisa wangu asi kokwachiro inini mtora ndakadaiso handina vabereki vake ndowakamtora uyo nga munhu ungapasamboka ndikuzinzwa ukamuona pano vabereki vake ndiri kuti mukadzi abva aenda unoteerera kuvabereki paakada kutanga akuda kundioneka akataura kuti izvozvi ndiri kuenda kumba kwedu manei ndikabva ndangoona kuti zvinhu zvikutozikamwochi kumba kwavo makii epamba pacho pataigara tese akabvasira manext door sikaenda ngoti zvinhu zvikuzikamwachi kumba kwavo dambudziko iri rakazouya mushure mangu watora mumwe mukadzi here kana ini tomaonera angu hakusi kwekuti zvinhu zvaa zvisingaite zvachose asi kuti maybe ari kukombeya patakatanga patirikurorana kusvikawo pari zvinhu zvadzikira bcause kana maita ka3 dzimwe nguva aka1 kana ka2 hazvisina kufanana saka ndaitomudzati pamukura kana kuti chii takatombofamba makore mangano Yararaika. 37 years ugonzi wakura handikukombeakuziva here kuti mwana kusvika zvinoita tanga kuzoziva mukadzi kumhanya chete kwako munhu aitangira kuma25 kuti apinde mumba batiye zvino zvanhu vakumbokurumidza bati wabva kuti 37 years watova mudhara dambudziko rokuchiitika takatombofamba tese akatotenga zvimwe Yararaika. wangu watova nemukadzi wechipiri kare vandatone makore bcause izvi hazvi zvinowani mwana ariko atosvika 5 years mukadzi wako wamutaurira kuti ndozviri kuitika ndakaenda kumukadzi wangu hazvisi zvokuti kuitika ndikaenda kumukadzi wangu but zvinhu zvaingodzikira kwamainini kutuka njani motorisei ndizvozvo ka1 kana 3 Mukadzi womuda. Mukadzi womuda. kuti Ndomuda. nomuda Dambudziko rakawarinzwa here. ndarinzwa asi Nokuti unomudzisa womuseya akadaro. Ndozvanyanya kusumudza kasisi. Kuti Chokwadi. ndango wokudziswa vamwe ndovanopiswa madziswa. zvinhu zvofunda zvakaitika kairi kana katatu Kakairi katatu. Akagadzisa dambudziko. kana zvakutaurwa manje Mira akashambaya. Akagadzisa dambudziko rake. Munomuda here. ari kunyepa muri Imi mauya kwamambo, waimakwira dare. Ndinoda kuedza kukubatsirai. Tezvo ravaripa.
Alright. Tambasa utagadzisa dambudziko rayo. Unomuda here? Aiwa handichada. Hamuchada? Nditi makakwira nekudare kwamamba mugadzirisa. Hanzi handichada nyamwe makatisimba munogadzirisa hanzi hazvichaita. Munoona unganimisa? Tezvara munoti kuti anoshusha ndisingazive magariro awo kumba kwavo, asi ndaingoona mwana achingoyo funga kuti pamwewo vanenge vamboti nokuti pano paakatombuya pomusiya kumba achiti nditomboenda kuitawo rimwe basa achibva pane rimwe raakanga aina richingochengetawo semhuri yangu ndikambochengeta. Saka izvi hazvina kusvika kwandiri. Sama zvinone situation yapo munoti kuti anenge tasvitswa nemwana wemusikana wamaperekezi vabva kumbakudze zvaakuya zvarambira murume Mungu andiudza, asi ini ndati ndamboedza kumukanserawo ndichiti mwanangu mangwana unogozomuka futi wakuti wakuda murume, iwe unoshuwa here kana kuri kuda kugadziriswa, kunyange pamambo tinogona kugadziriswa mogara zvakanaka. Saka mwana wangu angoramba akangosimba ipo, ndikati inini semunhu ndisingagari iko kumba kwavo handina imwe solution yandingagone kumumanikidza kuti agare. Ndamutaurira ndikati zviri kwauri, asi kana uchiona kuti nyaya yako kuri uchiona zvakareruka kuti udzokere kumurume mawirirana, hapana chikaita. Saka ini ndinongoteera mumashure make. Zinaizisi tatidambudziko ragadziriswa chimwe chii besides bonde pane chimwe chaanokuita ichi chamunoona kuti chikundifadza ndada kujokeri ndada kukumura chii? Ini ndofunga ndakamutaurira kuti iwewo inini ndakazoziva kuti ane mukadzi. Ndofunga last year mwana uyu atova ne4 years ndopandakazoziva kuti ane mukadzi. Kubva patakatanga kunetsana 2017 ndaiti ndikataurawo kuvanhu nai vedu wetigadzirisewo nemurume wangu aibva taura kuti iwo no problem unotaurisa. Saka inini zvadaro anobva ndikamuudza kuti iwewo zvawasarudza kuti wakuda kuita vakadzi 2 akati inini tichakubatira huku yemombe. Kubva ipapo paakataura haana kuzombotaura nezvazvo, akazvitaura pana tete vake. Ndadaidzawo tete vake kubva kumukumbura akati achandipa mombe haana kuzombondipa. Zvadaro ndikamuti inini murume wangu, iwewe kana uchida kuenda kumukadzi wako unondiudzawo, amai mwana inini ndiri kumboenda kuHarare nokuti mukadzi uyu anogara kuHarare. Ndiri kumboenda kuHarare ini ndoziva, enda ndikutsvage, enda ndikufoneri, ndozoti murume wangu ari kumukadzi wake. Mukadzi wako akauya kunoku nekuti atori neimba yaanomulojera futi mubhindura. Akauya kunoku ndiudze kuti handisi kuita sei, handisi kuuya kumba, but anondinyepera so kunditorongesa sikamu. Mauya kunoku zvinhu zvese zvamataura izvo zvinogadzira. Ndakabvunza mbuto yenyu kuti hamunongera mabere, unoti amambera mabere munoti kwete ndikatomuba avatomuba. Saka munhu wese ane mhosva makabatirwa munzi zvinhu zvinoita zvakanaka nokubudirana pachena totokugadzirisa sisi. Inini hangu handichakwanisi. Handikwanisi. Hamukwanisi? Barika handirigona. Achada mpei shereni sisi. Asi andikuzwa kuti vanhu zvauri kuita vanhu vakuti zvazvogadzira kutaura pa.3 chinonguvambira murume wako. Inini murume wangu handichakuda. Waindinepera uchindivanza. Chechipiri wakandiitira mukadzi inini ndisingazivi, uchindinyima bonde. izvise kunawo zvidzoka ozoitorako iwe wakura ira mwana muzvawaika zvakuyazisambira ndeikosi amune vana kugara navo Vana ndiri kugara navo. ndimugara navo ndimuramba mugara navo Chokwadi. handiti kokana kazoda kunyengetedzai mune mumwoyo wekuzomutorapo
akazoda kundinyengeta akada kudzoka kwamuri achida tinongodzoka semaitiro ataita anouya nekuna naatezvara vake handiti nekuti ana atezvara vake atovasiyisa zvavanga vachifanira kunge vachiita pazuva ranhasi kufamba kwavaita vafamba nemushikashika saka anodzoka nekwavari inini ndivo vachazondiudza kuti mwanangu murume wako auya akumbira ruregero kwatiri iri pachini manzwesha unodzokera zvinenge zvatofunga nezvazvo nekuti alright inonosaina maita basa tezvara mawe zapera sisi ndakandida kuzopa vana kuti vana tichazochengeta sei uye tanga tine imba yatakavaka kumushinga kuno vanhu vokumba iri bai mutaundi bai musha kwake kumusha musha akumura joki ndiani ndini ndakumura joki zvangu ema mune imwe property yamunayo maipira dani handigone kuti nditengese musha kana mambo mushinga arusamba noti mambo maabushu mavo muri werewere here chandokuza ndikuti handimabuda mumusha ndima kunotanga mumwe musha mungazoramba muchipasa kuti mutengesa musha kasi munonyora zvamakashanda mese zvese nemusha iwo munyora mudzoka kudai kuna samoni ndinogovana pfuma uye zvisingagovewa hazvigovewe zvinogovewa togova toona kuti pane zvamakashanda mese tingakuripei sei kana tangakuripei sei achisara nazvo mapanzwa vari zvino animugara mega hapana nokuisa mumwe hapana nase zvekumentena mwana vana nechichi munoona nonzi klopasi uyu ndativaitiri mapepa chete handida kuti zoita kuti utsvage mudzimai aiwa kuenda kwakuita nokuti dare rangu nganyangara masaina